Amen. Just give a wave offering to the Lord.
Oh,
Want to praise God, give praise to the Almighty God who is in our very midst. Praise God, hallelujah, praise God, amen, praise God, hallelujah, praise God, hey, raise your hands, praise God, hallelujah, praise God, amen.
How many times? Once. Hit me once, Dad. Hit me once. Hit me once. Another once. Give glory to Jesus Christ. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Let's go. That's South African beat. Hosanna, Zion tender, Hosanna.
We have got a message to receive, and I'm repeating during my generation. Galatians chapter 1, Paul says, greeting, Paul, an apostle, not from men, nor through men, but through Jesus Christ and God the Father, who raised him from the dead, and all the brethren who are with me. Right? Which means Paul was not called by men or appointed by men. Wakafita wakuwe pastor, wakafita wakuwe priest iwe, ayo. But it was through revelation from God. That means also my life, it's a revelation from God, how I understand the scriptures. That's why I'm trying to occupy baptism of the Holy Spirit and fire. It's not from the theological college, no. It's way above that. I'm not the one who is going to give you the message. Someone is going to give the message. But in the super introduction, understand the kutiminis yaka bomira say. Chekutanga dine a testimony. Yandura kuverenga publicly, the governor to a few. Which shows how I am completely separated from everyone else. No one will ever declare this for me. So Trimgwa confusion. Sagandaga point wana mwari mgorera from 2001 kundi zike. Ku area where kune headquarter of Satanism kwa yaive. Kwete kunuta gavano kutangaiwa to destroy the headquarter of Satanism. Satanism yaka wamu Zimbabwe. Nema pioneers. Mvaya kundi zimucheshi. Not many know about that. So ndoku andaka tumwa. Ndaye koko, it's like almost all the people had been initiated. Which in nema churches, ese, including nemunuma Harare, mese. Saka, kwaka ruwa ondo yaka kura, jambo verenga, muna akazo nyola testimony yangari an agent. And to remember a church, akazo tutu tera, akazo deliver. Aito ziyamaba saaita. Saka open your hearts, no tiva munufu what mukenda ku church, but mukenda kuma cults. Now, tambata, tama arresta. Very educated person. Aga vati, nda kunyora testimony yangu kutu wajinji, vati se, vaziye. Aile page go, nema nima bishop. Page ona bishop, an executive person. Hanzika jinji vano wataida kuinga, vafundisi. Never kuru the church. Avangango da kutimbiri ya mwari iende mberi. Pavanu vese ava taikunda. But with the men of God, Pastor Anselm, Zakaramba. Takaeza as Zakaramba. Tunoda kuta orandichiti, this is a true man of God. Kwetu okutamba nae. Pasangano re gungano, remadzimai. Takata ngatishida kuparadza mbiri ya mwari ya inge ya one kwa pasangano. Raishandira from 2005, the men of God, by doing away with the men of God. And the vital auto cleaner, the whole family, food poisoning. It happened kugweru, zvakafamba zvikazikanwa.
Right. So, zvimwe zvakaitika ndaisaziva kuti zvi pamwe kwaingova kuita zimutevere pamwe nekutadza kuramba kuita mabasa akaipa. All in the name of kusadzingwa mugungano remadzimai. Ndakasvika pakuzongosarudzwa kutungamira madzimai pasangano. Kusarudzwa uku kwaive kwekuti ndiwe unoona une spiritual eyes unozotiudza where there is danger. So I know what happens. Even people vasvika pana vakaita sei ndinovaziya vanoda kurwisa the glory of God. Remember, this is 2005. Amunoti mapentecostal mazhinji amazuva ano, my prophetic ministries, they were not there. They were not there. Okay. Saka she goes on to say, Pazvara nas, tatatoma aresta, munwe, a leader of what? Witches. Pazvara nas ndaziva kuti, kunyange inipa changu ndange ndichiita mabasa akaipa. Hapana chakavanzika kuna Mwari. Pane nguva yataenda kumakuva, especially on fresh ones. Totenderera doing my rituals, kuombera sort of saying kumbira kuti guva rivhurike. Risati ravhurika, my juniors ebasa would get evil from the grave. Rekuzonogeza naro kuitira kuti vasazobatwe pauro iwavo. Vakuru including ini ndaigona kuona would remain totora pasi zvemukati zvinonzi zvinenge zvave kuora. I would get a bit of steak. Ini ndaingonyanyo shandiswa pakuona saka nyama yacho ndaisa nyanya kuida saka ndaingo tora zvishoma. Yaidyiwa iri mbishi without salt. Machesha umu. Muzvibata. Nyaya yedu dzekuenda mukati medenga. Praise the Lord. So this woman, I remember mufundisi wacho wake kuchechi kwake. The previous night angauya akatoitwa donki kuti ungangoti basi kuti paradise that man ne family yake. Mufundisi akauya akaita se ane kola akaitwa chi donki. Ndiye andakazodaidza the day racho ndikati I want you to take a video. Munhu akauya neni usiku. Nao nubwa vatadza. Saka iwe you don't believe. You think amai ava ndiye munhu ari so anoended by church pako. Ndikutaura kuti haasi anoended. She is a devil. Saka mukadzi akazoya during what daylight. Ndikutaimira madam vengi vaenda kubasa. Afunga kuti ndiri ndega. Kana ari munhu wechikadzi mufunga kuti angauda kushandisa method ipi. Kuinga munhu wamwari ari one amen. Which method? Yeah. Don't see that one. No, and the funeral reverend, it was a Monday. On a Monday. Ne sondo maneru. Sondo maneru. Kusika Monday. Ajoka. Dupa wango arara wawaru kuya uzuita uparaza. The man of God. And then. Zaramba. No vaitre gandede. Kusen sen. 9 o'clock. Ashika facha. The agent appointment, man of God, I need to see you alone. At first, now I at something is wrong here. And then, that reverend, can you come? Do that morning, moon when much no one device I spare bedroom. That can I shall take a most tora video. I should go in and get my I know why you've come here last night. Mama ka wonder Zaganyani sister Sagamaka Kundika. Munedere nembwa inini makakundika saka you have come now using another method to destroy fanika kudestroy kwada kwa David na Bathsheba. Praise the Lord. Ndikati right now my demons enyaremo ndikati father andigarindega expose that nova atanga ku manifesta anoti my wishes andita say ndikati reverend we amone mai mukuru wenyu nova auya nema kuti vatora video. What was that zinga demon? Those were people who were food. So I'm going to miss a very don't go. Zaga do very part. Say thank you, Jesus Christ. So, those are some of the reasons which one
This ministry shinonoka kukura. Haikona yafunga kuti kune magatherings ndokwa kune vatrena aiwa ndokune dandaro. Praise the Lord. Then now quickly before the message ndinoda kupa this book Marvaita reveal kwandiri kubvira kuzvarwa kwandakaitwa where I was born. How I was born. Birth in a remote area. A day before his birth, angels followed Anselm's mother, although she was in darkness. Right? She was an unbeliever. She was a church goer. Like many people of that time, they were all church goers. Just kutanangura pane time papasina the Holy Spirit muno isingatenderwe nenyaya yemacolonialists ndichati kutsanangurirai ndine theme yandakanyora my thesis in the Anglican Church, you know, major developments in the church in Zimbabwe. And there is a spiritual bed, and the angels took Anselm and cleansed him as he was being born because his mother was in darkness. Stars were falling and Anselm was put in an incubator. Four angels were holding a white cloth, and where Anselm was put, there was a fire entering him and the presence of the Lord Jesus Christ. There was the presence of warring angels with red swords. My weapons, my angels, ndakavhurirwa kuti akamira ese, and anoshanda papi. Then did my baptism of the young boy Anselm in 1968, which in Hoy. Everything is written about. And then tinenda and shaverenga apa. Kana nchikuti kuti mwari vanogona kupoenda to the right partner. If you come to the man of God, you wait to hear from the man of God, not for you to tell the man of God, your boyfriend andiri kudai. Hazvisizvo. Praise the Lord. Pane vamwe vari kuzvifosera pane ma boyfriends asiri iwo. Learn from me. My dear wife, there, she was very thin there, then. Karika tete tete. You see? The right partner for Anselm. It's written. The right partner for? Because of my calling. When Grace was born, her husband-to-be was already prepared. Angels were around her mother, praying for her daughter to get a prayerful husband. Other boys who were potential boyfriends who had darkness were whipped by an archangel each time they attempted to advance. When Anselm approached Grace, he was being pushed by angels and a friendship was initially built. It's a very interesting story. Praise the Lord. Okay. Right. So, a golden chain was formed joining the two of them, and a light entered Anselm every time he conversed with Grace. Angels laughed every time Anselm visited Grace. Anselm was challenged as Grace was prayerful. I was not prayerful. I was just like young men, even like people like Anata Tenda, Anana Matthew, Anana Michael, they are not prayerful. I was not prayerful. I think it was 1989, that I went to Kwazana. Saka kwaive chipinda Anglican Church. Saka tiri ku St. Columbus, yeah, St. Columbus. Saka tiri ko kwakange kwine yainzi healing team yakange ichibva ku cathedral ichachidzisa ma church kuti tipote tinamatira vanhu vanenge vaine madambudziko akangosiyana siyana. Saka inini ndaiona ine interest nezvazvo kuti ini ndodo kupoto nichibatsira kunamatira vanhu ndichionewo ku tambudzika kwaiita vanhu. Saka ndobva tauya ndobvatadzidziswa vakauya vari makuseni ndobva vatidzidzisa kusvika kumasikati kumahwani tiri pa St. Columbus. Taive nemufundisi ainzi Baba Gandia Junior. Saka tiripo
Saka taina mata muna china mata shano da veni peoso pesera mfundi swaita sei poso pezi sara shano zinge chini shata itana mata paya nduva ta pezi ta paka pindo vanwa ingo uya wa chingo vana matisavari po nchita zwagango unzi ayona utani la mtukuraki ndazo inda kumbandara ra usiku shikanzi andi mamu chitika mnuna matisavari tuda utumusu uone shwa mamu chita kuona manji. Saka zvoti mai vavo vatakana matira ivavo ini hazvina kunyatsonditira zvakanaka nguva yatakanga tiri kunamata. Pane zvakangoitiko patakanga tiri kunamata ipo. Ndarara usiku. Ndikaona pamba vamwe nekuhwindo kwangu kuseri vauya. Zvikanzi tinoda kuti muone zvamava muri kunamatira vanhu. Kudhoo kumoko vanhu vakashama varipo. Zvikanzi zvamanga. Saka ndakanda kana muri kuti vakashama muri kuti kudii vasina kupfeka shama muromo kana kuita sei vakanga vasina vakawanda vakawanda vari pamba ndikachikandikati muka ndamuka ndatarisa tasa apa yenge zvavakarana zvavo havasina kutomboziva kuti nditori padambudziko ndibva ndati ndambomuka kuti uchaziva kuti rega ndimuke ndichinamata wakungoti ndarara zvakare zvikanzi hamanje uchavaona nhasi. Saka ini ndaigara kuduze nepaive nechurch vakaita muraini vakaita kuwanda achienda kuchurch kwatanga tiri kuya. Saka ipapo ndakava ndamuka ndiri kutya zvekuti handina kuzoendera mberi nichiona kuti vakazonosvika kupi zvikanzi wazvoonaka zvamamuchida kunamatisa vanhu ndo zvatinoita izvi hazviitwe izvozvo. Saka from then ndakava nda Sunday yacho pakangonzi kunonamatira vanhu ndakava ndandogara pasi ndikati handiendi nevision yandakava ndaona usiku ihwoyo. Saka up to now handinamatiri vanhu zvokungonamata. Praise the Lord. Hallelujah. Ndongatabatsirika ndonyaya inoya pat. Praise the Lord. Praise the Lord. Ndinotenda Mwari zvikuru. Zvese zvamuri kunzwa zvichitaurwa naman of God nevatungamiriri vese vava vachitaura vazhinji vacho ndakasvika chero kuziva pasta takazivirana kuna pasta vavatanga kutaura baba muyambi chitera mweya mutsvene taakuziva kuti kune mweya mutsvene. Saka kusend catibase kwavari kutaura ndokwavakazouya ndaveko kugwera asi ndichibva kumanikale. Basa ravari kuita ivi kuno uku chokwadi hamusati maona zvakadaro. Satanism yavari kutaura iyi yaitirwisa every day kuna aitaridza chete kuti ari kutenda kuna man of God ava zvechokwadi aizviona kwanga kusina rugare chero nanhasi zviri kunetsa mweya mutsvene unorwiswa. Asi chokwadi ndoda kukuudzai kuti hatirambei takashinga serwiyo rwavo ruchitaurwapo nekuti hatisi kuvavarira kugara nyika ino. Chatinoda isalvation. Ini ndiri kuteera man of God Pastor Anselm nekuti ndakaona ruponiso chairwo. Kana uine shuviro yekuda Mwari unoona kuti ava ndi man of God. Asi kana uchiteera gunda musaira ndofunga ndakambotaura rimwe zuva kuti aiwa mumwe nemumwe achaburikira chete pakamufanira. Vanoda kuenda nebhazi rinonzi chemakore handei haikona kuti chero mwana wameko akasara iwo mumirire nekuti kwatiri kuenda hatimboenderani. Hapana akamboenda chero namai vake chero nani. Saka ngatinange iruponiso ruri kutaurwa naPastor Anselm. Tisatedzere macrows kana mukutaura chaiko zvinonzi nzira huru iri kuenda kukuparadzwa asi kanzira kadiki kanoenda kuriponesa. Satanism isakaiona
Men of God, vachitikana va declare choir ichimba apa. Rimwe zuva ndinotondera vachimba chokwadi zita ratenzi. Vaka declare, vakati nasi mushamuona Satan ari kukonzeresa pana. Takaimba takadzokorora I think 5 times chokwadi zita ratenzi. Uchiona munhu achitadza kumira akagara mukati mesangano kusvika vazhinji vaive vachida kuona chokwadi takazvionera tichishungurudzwa tikazviona kuSt. Cuthbert's kugweruko saka chokwadi Harare pano paHatfield vanoda zvavo kuenda kuna Mwari ngatiteere Men of God zvavanotidzidzisa zvese izvi zvavatsanangura zvese ini zvimwe zvacho ndaitozviona. Maita mama. Maunzwa pana forefenyu. Inzwetwa Faustina Kaoza. Yokurorwa ndonzi Misikonji. Ndinogara ku Avenues kona Leopold na 5 Park 47 Brentford Court. Kuti ndizive pano ndakaunzwa na baba Staravandirizi. Xavieri. Vane roko rumwe chete. Vashavieri. Ndo vakandunza pano ndo vakandinunura kubva mumadhaka vachindiratidza nzira yaMwari. Ini musi wandauya ndakauya musi wa 19 June ndichisvika pano kuya kwandakaita ndakakubva kumaavenues ikoko taka panics do pedu pane munhu akaremara ndofunga ndichiti oi wheelchair mushandisi wheelchair yanga yakatonaka zvakanaka naka chaizvo. Saka kuche yakatadza kufamba. Ndikati Mr. Jesu ini nasi ndinoenda. Ndakazvinwa mwana uyu ndakamutora ndobva ndabatirana nemusikana wangu, mwana wangu ini. Ndobva taenda parodhi. Taenda parodhi ndobva kwangouya mota yanga isina kana chinhu zvokanzi amai muri kuenda kupi. Ndikati ini mwana wangu tiri kuenda kuchechi kuHatfield. Zvokanzi saka apa zvino mafunga kuita sei. Ndikati aiwe ini ndachidawo munhu anongondibatsira kusvika pacharge office. Ndikasvika pacharge office handinokwanisa kuti ndiende. Tikanzi aiwe mupinze tiende tese tobva taenda. Tasvika panhingi pacharge office pai tobva kwangouya vakomana vaive vanongunhininga vandobva kukurumidza kumutambira mwana uyu. Ndobva vamutakura bva vamisa mukombi. Ndobva tauya. Kombi yandakakwira yacho iyoyo yanga ine mweya wotsvina. Dhiraivha wacho bva akupopota. Zvikanzi imi mukatakure sidhara rese rinofanira kubhadhara. Ndakati aiwa ini handina kuramba kubhadhara. Mari yangu iyi ndinayo anobhadhara. Zvikanzi uyo musamise pamakumbo. Unfortunately ndiri vana 2 muwacho akaremara. Asi vana vandakabereka E5 wokutanga ndiye akaremara. Wokupedzesera anodonha. Saka ndakauya ne 1 festival yangu yakaremara neanodonha wacho uyo ari apo. Saka ndobva yanzi iye anobhadhara. Ndakati aiwa zvese zvandinambotini handisi kubhadhara. Zvikanzi dhara rese iroro ramunongoda kusa pamakumbo. Ndobva ndangonyarara. Ndobva ndauya nekombi yeyi. Zvikanzi isusu hatisi kusvitsei pamuri kutaura pacho tokusvitsei kuroti. Ndakati aiwa hapana chakaipa. Ndakati iwo chingondibatsira hako kundiisa kumusana. Saka tadzika pa10 of 5 ndobva ndibatsira kundiisa kumusana vandakumutakura. Saka ndandisiri kuziva manje direction chaenda ifungidzwa kuti ndasvika pachechi yekutanga iyo. Ndobva ndatombomuburutse ndobva ndatsaukubva ndabvunza zvikanzi aiwa pasiripo ndandai muchienda kumberi. Kuti ndichimubereka manje ndotoda munhu anotondibatsira. Ndobva ndaita kanengeva kugara. Ndobva ndadonha futi kuti ndimubereke. Ndobva ndazongozvishingisa bva ndamubereka mwana uyo. Ndobva ndauya ndobva ndasvika pano. Ndakasvika kunogara pamutapo. Ndakasvika kunowana pandakatambirwa nevamwe amai. Okay, right. Imwe story yenyu kusvika kwamakaita panapa tinayi. Makaa mafamba zvakadi. Takanzwa muchitaura kuti ini ndanda makati makashatsa izviro kuti hurere machechi. Nanzi kuti maereva kuti kudii. Ndafungira kuti mandinditangira kubva kuya kwandakaita kusvika pano. Aiwa, it's okay. Pakanaka ipapo. Toda kuti apa mama vazofamba zvakadini nemwana muchiedza kutsvaga. Ini ndakatora nguva yakareba. Mwana uyu ndakamuzvara. Ndikangota ndakamuzvara ari right. Akatogara kusvika pa6 months akatokwanisa kugara. Asi kubva pa8 months ndipo takaona kuti mwana uyu akaremara.
akanga kungodona achingodona kwamugadzika paiwo chiita sei achingodona saka ini sezvo ndanga iri festival ndobva ndafurirwa nevamwe zvakanzi ah endeneyo kumapostori uko anonoroshandirwa ndakati aini upenyu hwangu ini baba vangu chaona mai vangu havasati vamboenda kumapostori ikoko vanonamata salvation zvikanzi endai saka ndiri kuenda ikoko zvakanzi ah ndamwene vako vakakonzeresa zvese izvi saka iwoyo utoona kuti watorega kusvika kupi kumusha saka ini upenyu hwangu hwesina ndisiri kutosvika kumba kwaamweni vangu ndichiti ndivo vakaroya mwana asi mukufamba menguva ndakabva ndatendeuka chipostori ichocho ndakaita 17 years ndiri imomo asi chandakaona hapana vanongoti zvoni havaverenge bhaibheri sezvatiri kuita mamwe mapostori vanongosvika kunotaura nezvemweya uchiona kuti muri kuroyi tichingotedzera mabva ipapo mukaenda kupi zvakare ndobva tabva ipapo pandaenda kuinonzi old apostolic inpindiro muhatfield muno kuapoethuko andiraonamaenda kupi zvakare pandabuda pandaenda inonzi zaiochi iko kugomo kwamuri kutaura kuti akakusvika asi hapana chakaita se chakafamba taitora romagome imomo handira kuona chakachinja pamwana wangumaita sei zvakare tira kuona rwetorwa vakafamba ndobva tabva ikofa ndaenda kwamagaya tichitoenda chitorinamatirwa namagaya asi hapana chandakaona chakafamba kwandakazoramba ndokwamakandiwa ndakati rege ndichimbozorora ende kana ndichipinda chechi handirevi kuti ndopinda 2 days ndinotoita kana kuti 3 years 4 years ndirimo mazozorora nawo abva ndazozorora for 3 years dzimwe hamuchatorangariri dzimwe chechi handichatodzirangariri upenyu hwake mwana ndokuti anomuka wogara zvinoti ndida kuti nerimwe nguva makawana nguva musvike kumba muone paanoti achimuka obva agara asi vamwe vanhu vandakaenda navo vanotoziva kavhizheni kacho vandinogaratichasvika kuzotwara rihthen nova masvika pano kana neniwo sevamwe vesewo ndakatiwo aiwa ndakakutaurai kuti mwana yakakuvara ari mudumbu handiti ari mudumbu and then ndikati ithink sezvatakaona ndikati kesi yake inotoda wheelchair ndizvozvo nokuti handisini murapi asi changu ndakabata murapi ndiaiziya saka ndaiti handisi better than o kwamakaenda kwese iko kuye kuye right and then noa tamubata apa noa zvaita sei kumubata kwamakaita mwana akabva tanga kufamba but pakutanga makati basiri yakanga kuita ndekuti chada kutengera wechi ndikati ha inini munhu wamwari ndoda kuti aende kuchikoro handichada kuti agare munhu ndobva tazodzokorora kechipiri makunamatira kechitu ndobva ndati a mwana uya afamba ega kubva pano kuenda uku vamati afamba vamanditi vakati ei afamba praise the lord kureva kuti apa ndikuedza kuti handisi ndinorapa murapa ari muno akazara vazhinji munogona kuya mutemakanangana nebut jesu aripo ndivata se vanorapa nevatumwa wavo now kusvika kwamakaita saka izvo muchiri kumbomubereka ndikumubereka apo nepapapa asi anofamba akufamba zvasiyana nezvamaita nezvadaiti kana kumba ngoti nzvimbo yandiri yacho ndo yakamanikidzika zvokuti dai tine nzvimbo yakadaiwo kana kutsvaira anoda kumboedzesera kutsvaira naika saka kutoere zvese ndima imuendesa aita zvokufamba nemanziro pamwe aikamba iye tingade kuona mukadhemonstratere like kubereka kwamaimuita asati akuita zvaakuita iko zvino tikusvika kwamaita toda kuona kuti maimubereka sei iye zvino anenge asati ode kuberekwa kumubereka kwamaita murume ari 26 years ka right ehe gara pasi toona toda kuti mone dambudziko ravanga vainaro for 26 years achiramba achikura right moso vati asazodoneka tozanzato right vomubereka vosi mukuona dambudziko racho saka mwari izvese mwari vauda kuti muone ana amai ndifunga kana muri ana amai vane mwoyo munozwa kurwadziwa nenhamo yawe saka pamwe vanenge vari vega saka ndokusvika kwamakaita navo toti budai panze apa tione sokuya kwavakaita naye tinoda kuti muone dambudziko ravo
Just cut it out on the power cover. Varu kufamba naye vashika pana. Right, we are in naye. Vamwanu ya vashiru, wala vashikuru, wane neka kumbo, jeta asai guna kufamba, but mocha ta kupona. Right. Okay, chimu gazga yenu pasi. Mumburu tasei. Chimu ya vamo mwishi basa nando funga, vantu dashi. Hai mwanda mzugorao. Saka, dola tino tiyo. Nekufamba kwengu wakana. Tika wanooma partners are not, ota out of, my partners are still, wheelchair yangu naka kutiba basirike jimwe. Andidi, kana neke, yeso tunda kamudonju. Kai? Kamudonju. Wheelchair deuti kana ida kutifamba wata kula jimwe. Nani tasi? Anu nigirika wana. Pane mwanata kawona ane dambu ziko kuchitungi zabani. Waka vwa risponda. Agadonju wane manesi. Saka kutuwa niko ndakura asema Kristu wo. Tinuone kwane like that. Saka now. Awu ya munomu, kuna utipana hapa, pani something chili special. Chuda wanzi wanwaziye. Vata wala utipana hato famba, yes, nwa ushanda nani ndi, what I do? Jese? Is it there, is it there again? Tatenda sumuka. Right. Chifamba haku. Tatenda. Right. Mungu wanafana kwa alu ita. Wadi wa yao, tuwane kwa alu kunye mwere la kuno. Rufaro, this young man, honor Jesus Christ, not Jesus. I'm not going to move Jesus. Tatenda Simuga. Right. Famba, we are going to do it. Kubira, that Sunday, Psalm 19, he kept it to today. Psalm 19. Simuga, Sumuga, Sumuga. Sumuga, better go wrong. Right. Okay. Right. Saka iko zvino even toti ana someone ari kusupport tiri kufamba ndipende batene ngatifambe yedu famba hande uri atende kuti kupe hande toti ane rufaro kuti abatwa na man of God. Are you seeing that? Yeah, tautofamba izvi tautofamba haachaberekwa aiwa tauta sei wochigara pachiya pako tatenda. Saka Mwari vari kuti kwete ini ndisapote iwo. Mwari wa rutara through this young what? Person. Then when my simple sickness is ayaya, yes, ayaya, it will be very easy. Praise the Lord. Do you mean barrier? Yanga yaka isuwa, this ministry na Satan pambiri. Saka God has brought someone impossible situation. Maya wanda otu tuweta si? Tuwa support. Musa, yimu isha tuweta? Mukona umrufunga na steward, fatimu muno zhuona nguwa zese, na naku tutuwa. Tinevano, watu tuweta after service. Pati ya ma collection zedu, ni ma partner zedu. Mai wantu ya vai ni mari ya teta kaisa pasaiti. Ya tunu alloketa kuwanu. Wamuto badara renti, wamuteta chi. Kutuwa wane chikafu che kujigao, zakare every Sunday. But umu edu ichiridiki. Praise the Lord. Wanu wajinji wachaka sugu varuwa nani? Na Satan. Ministry is for the poor, vakawanda. The many poor people. Ese kuzeya kwa mwenye ministry ne inu blesa wanu. Vavasina mabasa, vashuwana mabasa, munu zize. Vamwashu wantu wapua mabasa, kanaka, epamwa, asinga mboite. Wanu vawatiza, wafu waenda. Atinu kuna kuwele ngerega, pana matesu muna mwantu kere. Mana, mwari wanu wa Yesu Petra, vacha to tie the okwi to this ministry. Wanu vawenda wano chikavega. Remember, upenyu epano is temporary. Kana wanu wangu zo broka, wacha broka sutu siririsa. Praise the Lord. Saka, tikuti, vaningi wakombore wawewe, munu turu ukachika mkadiki, musupport ochi, munu wa Mwari, utakwanze kusupport achi, avakadai. Which means, tunauta amaya wa zvare rukire, fani zvazvirungwe ituwa vamwe. Anababasha zirewe sewa wakazu ino inuti oro onawo. Zaka wale nukira wa muno. I remember na babasha viru wa iti mkuu. Wajinti wala watu mamimu si mamu. Biko wa ino za magitare. Vai tu expect ya wakuti. Iwo vape. Nero. Wea kuna babasha viru. Iwo mas thousands of people achi wai. Vari mpraise. Kwa ya wai tu expect ya wakuti. Vari mfana kupa contribution. Isu. Ati expect ya wakuti. Not ufana kutu contribute kwa vani.
assistant. Uti mane rukuru mwe chete kapa. Praise the Lord. Okay. Musika tawore sitae. Makaenda ma ministry samshuya. Is text ye my as task uchechi ya mare. Luke chapter 4. The spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and the recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the acceptable year of the Lord. I'll read again. The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the acceptable year of the Lord. And this is the year of truth. Praise the Lord. We shall stand. Kanama kuya kuno to be prayed for. People of God, don't come to meet with a human person. Don't come to meet with a human person. Come to meet with your Creator. In I am only a servant. I am not the healer. I am only his mouthpiece. Whatever he instructs me to say, I will say it. Randota wala kahiji, aso shufaru wane vani. Vani wano fara zonyereke za njeretao. Bandagan, tell the truth. And the truth shall make the people to become free. Thank you, Jesus. A beautiful hymn. Hallelujah. That's okay. It's Ruby's your man. Hallelujah.
Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Bamba makanaka. Bamba makanaka. Simutaiwe, Bamba makanaka, Bamba makanaka, Simutaiwe. Makanaka, Bamba makanaka, Simutaiwe, Simutaiwe, Bamba tinotenda. Bamba, Tave Pano, Tave Pano, Tave Pano,
your name, Jehovah. Praise the Lord. Bamba Maganaga. Bamba Maganaga.
Bamba makanaka, bamba makanaka, simuza iwe, simuza iwe, bamba makanaka. Simu Zaiwe, Simu Zaiwe,
parents and the baptized one, Holy Spirit and fire. I think Shagatang and 5 years. Naita kurota van Mayakumba. Mayakumba, I don't wait. They were to a roy. When do I get to get a seat? The first dream and I got a sugar meal, but I'm going to pick a shared. My children, Takura, and I teaser. Shared. But you need to, we and she teaser and she tender up. I see I'm watching the blog and that's what it's wrote, Mama. Manango paper. And then I'm watching you, I'm Pekashi Blake, I'm watching you, I'm Pekashi Mam, Badam Badong and Yang. My Jindish kids zero, but you go to Russia, Uya, no, that is Lamba. The Mongoa, she dom, my chester, Shagaropo Pika, children, they're going to wake race in Jungo, the same she dom. Shagango Fanana, Shingoya Kumba Jed. She made up a drone, Jindaka trail, she's wasting it in the name of Jesus. Chumbetongo shukwe ndaso Yesu itongo shakuramba shitowanda nongo tizira omba ndodedzroti mama chivhara madodzi vongwana mbozvota zvakagara kumba nchiyo tuko zvirukudei and then ndati ndakasomuka ndaimuka nchinzwa ma chest pains ndichingoti mama ndirikuita sei ndinorwadziwa nemu chest nemakumbo vongwana nemu waist mama mbati maybe bag rekuchikoro unowanza mabhuku mufanawo limita mabhuku kuchikoro ndoti mama big rangwina ndisende mere but chokwadi kana ndakufita faded big ndor no rem but kubira pandaka babatizwa I noticed this big rangwina rochikora achareme but ndotakura my same books and I ngotakura bro dan praise the lord then which means after baptism yako now zvamira sei after baptism and rukurara zvakanaka singaita nimboroti zvinochikisa ndirongorote zvangonaka chete hapana chenomborota chinotyisa ndama nightmares kana kutya kuti manheru imbwa dzahukura varoi vari kumba even imbwa dzakahukura manheru mazuva nehanchatombozvinzwi nei ndakatongorara praise the lord okay mama muda kutaura red anga asingaoni asi pabaptism handiti wakashama okay mama praise the lord ndokutenda mwari kuti pandakabhabhatidzwa and she came at night, Miss Ataita Pampapedu. No tea, Pampa Pai, the Funga Paita, the Dandora River Roy. Sakataita, the Gunyatso Rara, Chingorota, Opezeku, Shans, Panama River, Chuya, Chimbotreku, Kuba, Kuko, Poshi Trek, which Pamwe, Nova Kansa, but Wise, and what the Marawakan or Twaita and Gua Farado, Opa, and what the Grahumba, as Kupra Patakaba, but Situa. I just nesta, Punyatso Rara, Zovitpanga, and Tombo Pep, who don't work and out with. Pando pepu kanduto na mamu 5 za chaya ndakuto mutsava na uchikoro vakuto ndakuchikoro. Plus ndakuto roto upendri mchecha tichanya nyoroto upendri nochikisa zia. Praise the Lord. Hallelujah. Saka kutimulame makadaro mufano kula mamaka batiri rapa the anointing zaka simba. Praise the Lord. Amen. Ndi nukumba zakari area inyu neva ma Bible study neva ni wamuwa na anointing uchi encourage o zakari. Noti mama nukuna unungana neva nwa sinani kini anoeni mwenye noti ni nengo zechesh izinda kwa wana zhenya zekuru ya zhuba mmachesh chek kwete outside are you understanding? Praise the Lord plus utenda mwari pandaka waya kukis ministry ndakanga nchifamba ni crash asiku vila pandaka na matirwa ndakutu kwa nisa kufama nisina crash uye ndakutu fake up usu praise the Lord hallelujah gato mbile unaji Jesus Christ saka seza matirwa keep what connected. Tine vakawanda, we have kept connected. Ndinofara kuti muno vanhu vakawanda havasi makrawo dzasingazivi asi kuti vanhu vakawana anointing from God. Vakaramba vari connected. Vamwe vakaita gova mabasa, anointing mabasa, vakabva vaenda hatichavaona. Vangowanawo mari dzavo dzakawanda vakunakirwa havazivi kuti zvichapera. Say thank you, Jesus Christ. Zvakanakai. Mugagare henyu pasi. Okay. Praise the Lord. In the testimony, a prayer of grace, I think it was on Friday or Thursday, it was on Thursday night. Ndakarota nchidakwata wanevanu chifamba mroad. Ndakasanga nne 3 stages. The first stage, bane msikano wale famba nai. Akanduzo tifana, avatashika, manonzi my distractors. Ndakati inina ambo ni distract, ambo hozu wa starangu, tatapura, ambo watangu tangatira umashure. And then the second stage, Sarasanga and Temusanganwano, a room ever wombe, Frans Avamanja, Banungo Tami, and Manungo Bala, no longer does she know, Singham Kati, Nagamanja, and Abanja, and Nate, Skonevan, but started across.
But I shaka pa third stage. I can at this one I can't help you anymore. This one I mean now we need to chika over and watch. And then I wonder because they don't tell me chimba like to get mu trip like she can also it's a check once go but I'm not on papa now go and wonder machine with chimba. And I am but I was I go andile. I miss them rukufa and magasabita andile murukufa. And then on a song for nung dream and I'm man. And then I found out dream and I got so na mama and sister. Nakati ni mama wana wasikundi bata because ina nsanda redu kufa nchudo oraramu. And then mama mbo wato sika shuka nisaka tuita sipa na panu wangu wabata masisando maomba sana mbuona. Ni mazipanga. Shuka nisarenda because we are going to kill you. Ndakati na msikundi uraya. Nakati angu da prayer of grace. Nchitikana pepe ndaka mta prayer of grace. Babi wakati zoshka paduse nini. Panaba ndrugu pura. Wamo shuka uduse nini. I did the prayer of grace and then I crossed. And that's your mama on end up poor. And then my mom bought Tango to pray of grace. And then she crossed. And then sister Angu, mama come at Angu, Pogera Shukutambo Rusare. And then Akatanga nearly to faith. And then the Rambashim Kuruzet held the other side. Mambasa to pray of grace, Abura. But my Angu Sarah come here. I think they want to teach you a day. Amen. Wango Posa Shangwang with Jesus. Amen. This is a very important testimony, the prayer of grace. Thank you very much, daughter. The time do you have to show my visa? Hold there. I have not touched it. Hold there. I want that hand. Wakaita sa Jesu wakuna. Wakaita sa Jesu wakuna. Akuna wakaita sa Jesu. Pasire senda mushaya. Onjengo Jesu wakula, onjenga yengimswelile, onjengo Jesu wangeko, labemlabeni, wakaita sa Jesu wakuna, wakaita sa Jesu wakuna, akuna wakaita sa Jesu, pasire. Namushaya, onjengo Jesu wakula, onjenga yengimswelile, onjengo Jesu wangeko, labemlabeni. Wakafanana na Jesu namushaya, onjengo Jesu wakula. Labemlabeni, wakaita sa Jesu wakuna, wakaita sa Jesu wakuna, akuna wakaita sa Jesu, pasire senda mushaya, onjengo Jesu wakula. Thank you.